Musi weSabata wakati wasvika akatanga kudzidzisa musinagoge, vanhu vazhinji vakati vachimunzwa vakashamiswa vachiti, munhu uyu wawanepiko izvozvi? Kuchenjera kwakapiwa munhu uyu ndokweiko? Namabasa esimba akadai anoitwa namaoko ake. Ko, uyu haazi muvezi here, mwanakomana waMaria nomukoma waJakobho naJose naJudha naSimoni? Nehanzvadzi dzake hadzisi pano pakati patiri here? Vakagumburwa naye. Jesu akati kwavari, muprofita haangashayiwe kukudzwa asi munyika yake nokuhama dzake nomumba make. Akasagona kubata basa resimba ipapo, asi wakaisa maoko ake pamusoro pavairwara vashoma akavaporesa. Akashamiswa nokusatenda kwavo. Ipapo akapota nemisha achidzidzisa. Nyaya iripo apa ndeyekuti muprofita haangashayiwe kukudzwa asi munyika yake nokuhama dzake nomumba make. Zvinonetsa kukudza munhu wamakakura naye, muchitamba naye mahumbwe, muchiita ukoronyera hwose, muchitamba naye bhora munzira. Zvinonetsa nekuti ndo kwenyu izi. Munhu wamaifamba naye muchiita zvinhu zvimwe chetezvo. Saka anonetsa kukudza munhu akadaro. Munozivana mumwe wenyu. Manzwa apa vachitaura kuti hanzvadzi, nyangwe nehanzvadzi dzake vaidziziva. Vakakura vose, vachienda kumasinagoge vose, vachienda kuchikoro vose, vaitamba vose nevanhu ava. Kana kushanyirana vaishanyirana. Saka kana takadzidza tose, hungwaru hwazobva kupi kuna Kristu? Sei wangoerekana wava nehungwaru hwakanyanyisa kupfuura hwavamwe? Zvikanzi namadzidzisiro aaiita, sei asiyana naavamwe? Uyezve wakanga uri munhu asina mbobvira aenda kuchikoro chavaprisi chakauya. Saka zvakavanetsa kuti kudzidza kwakadai kwabvepi? Zvikanzi waitaura nokunzwisisa. Nokunzwisisa kwakaita sekwakapfuura kwavaprofita. Hazvishamisi izvo zvokuti munhu akatidza kuteererwa sei. Nekuti ukazvitarisa kumarudzi, vanhu vanowanzorwira ushe mukati meimba. Ushe hunokonzera bongozozo, hunokonzera kuurayana dzimwe nguva chaiko. Soromoni mwanakomana waDhavhidhi wakapedzisira akauraya mukuru wake Adhonija. Abhusaromu wakanga oda kuuraya baba vake Dhavhidhi asi ndiye akazofa. Abhusaromu akauraya mukoma wake Amunoni. Maona vanhu. Naye Soromoni pakubata kwake ushe akauraya vazhinji chaizvo kuti ushe hwake husimbiswe. Takatarisa munhoroondo yavaIsraeri tinotonzwa kunzi, kana imba yaJudha, tinotonzwa kunzi pasi pevana vaDhavhidhi pane vamwe vaitouraya mhuri dzokwavo vose. Kuimba yaIsraeri takanzwawo vainzi Abhimereki. Abhimereki ndiye akauraya hama dzake, vana vaJerubhi-Bhaari vose, vasara vachibata ushe. Abhimereki wakanga uri mwana wechifeve cheShekemu. Mukunzwa. Zvinhu zvakadaro zvinonetsa. Munhu unokwanisa kushayiwa kukudzwa mumba yewokwako nekuti munozivana izvi. Uri munin'ina utori munin'ina, hazvina basa kuti waita madhigirii mangani. Ungaita kana 50 madhigirii. Kana uri munin'ina kwandiri, ungori munin'ina chete. Wakauya kwandiri ndongokuti munun'una. Unofanira kutoteererawo zvandinenge ndichitaura kana ndiri mukuru wako. Kana ndiri baba wako zvimwe chetezvo, unofanira kunditeerera. Kana kuti kana ndiri mai vako, kana kuti ndiri hanzvadzi dzako mukuru kwauri. Kana ukatadza kunditeerera ndiri munin'ina wako, tinokwanisa kupesana nharo. Uzvinzwa? Nekuti uri munin'ina wangu. Asi handi zvokuti waenda kuIngirandi watonherwa pfungwa dzako nechando, wakuya uchiita nharo nevanhu vekwako. Ndizvo zvanga zvakafanana nezvakanga zvaitika kuna Kristu. Kuti kubva panguva yaakabhabhatidzwa wakaenda kunowidzwa musango, wakadzoka wakanga wakuita zvinhu nesimba. Simba rinobva kupi? Rinobva kuna Mwari. Iro simba iroro isimba rouchenjeri. Mweya Mutsvene isimba rouchenjeri. Mazona. Uchenjeri hunobva papi? Pashoko raMwari. Kurinzwisisa kunonetsa. Zvikanzi kutya Mwari ndiyo zivo. Ita sei? Kunzvenga zvivi ndo uchenjeri. Makazvinzwa akazvitaura kudai. Tinotya Mwari sei? Nekurava mashoko ake, nokunzvera mashoko ake. Maona. Ushe hunokonzera bopoto, hunokonzera kuurayana. Ushe hwakanga hwakanaka muhistory yeZimbabwe ndo hwaHera
kare kare vahera vakatozoona kuti zveushe hazvibatsiri. Waisarudzwa zvako kuti uite ushe, uite ishe, asi waiwanzoita sei? Waiwanzodelegeta basa iroro kuvazukuru, vana vehanzvadzi, vana vavatete, ndo vaiwanzobata ushe, vachiita mabasa ako ose ari dheti, maona akanaka, vachizongoita sei? Vachikusuma iwewe. Paunenge uchipokana navo wopokana navo, paunenge uchiwirirana navo wowirirana navo. Zvakanga zviripo izvozvo. Ndo hwakanga huri hushe hwakanaka hwatainzwa kunzi hwakanga huri hushe hwakanga husina mapopoto kana kuroyana kana kuitana zvakaipa fange zvaitwa kune humwe hushe hwose hwepasi rose. Hamene kana zvakazochinjawo mazuva ano, nekuti zvinhu zvinochinja. Havana kuramba vari vakazvivandira, vakaisolate, vakasanganawo nemarudzi akawanda nehumwe hushe hwakawanda, vakagoverwa mazano. Mamwe mazano anenge akaipa, anenge achiparadza. Asi ndizvozvo zvose kuti hushe hwose hwava pasi pano hune makakatyana. Zvakanaka kuti tizive hushe. Jesu wakavengwa, zvikanzi tinonzwa kunzi haana kukudzwa nawo kwake kana chitanga kunzvera mashoko ake. Tinonzvera zvikanzi wakabvapo akasvika kunyika yake. Wakabvapo achibvepiko? Isu tinotangira paGerasa kwaakanga aenda akanorapa chirijoni, akasiya rijoni wakugadzirisa nyika iyoyo namamwe mawitness akanga aripo. Wakabva ipapo akaenda kune imba yemukuru wesinagoge wainzi Jairosi, wakanorapa mwanasikana wake wakanga ane makore 12, ndozvatinonzwa, nemukadzi wakanga une chirwere cheropa chakanga chavapo kwemakore 20. Wakavarapa. Makarangarira zvataitaura last week ichichi, tikati vakadzi ava, kereke itsva nekereke yekare, vose vaida kurapa. Uyu wakanganzi akufa uyu asati asvika pakunzi mukadzi akakwana. Uyu wakanga uri mukadzi wakakwana, asi akanga akufa kubva zvaberekwa mwanasikana. Tikati isusu Jesu ndiye murapi wavo vose. Vose vaida Jesu, vose vaida kuziviswa shoko raMwari. Zvichida pakanga pane makakatyana ehushe ipapo. VaJudha vachiti ndisu vakuru, avaKristu vachiti hai zvimbe zvenyu izvo. Muri vanhu vekudhara imi makatokanganikwa imi. Mwari wakatokusiyai kare. Vakuzwa mani. Saka izvi zvaikonzera makakatyana, zvaikonzera kusawirirana. Vose vakanga vari vofa, vaJudha vachifa vakusateverera zvinhu zvaMwari, maKristu achikanganiswawo navaJudha kuti vasakure, vairamba vachidzoserwa kuchiJudha nedzimwe tsika dzamadzibaba, vachitadza kutedzera tsika dzaMwari chaidzo chaidzo. Asi Kristu wakavarapa vose. Zvino wasvika kwake, vokwake ndevapiko? Vokwake ndivo voga vekereke imwe cheteyo. Vose vaiita fange zvaiita Jesu. Jesu wakanga wakakurira muchiJudha. Vose vaingoenda kumasinagogo. Saka tinotonzwa kunzi vose vokwake vakanga vari hama dzokutenda, hama dzakaita sana vaRevhi, vakaita samaJuzwo, vaFarisi, vaSadhusi nevamwe vakasiyana siyana. Ndo vokwake vose vaitenda kuna Mwari. Hazvisi kutaurwa kunzi vanhu venyika iyoyo, kwete. Mungazviita kuti zvakadaro, vanhu venyika yake, asi vanenge vasiri vekwake nekuti vanenge vasingaiti chinhu chimwe chete. Maona, kana vachiita chinhu chimwe chete ndokuti wokwake. Kana muchinzwa kunzi wokwako pamutemo waMwari, zvanzi mutemo 6 inotaura nezvewokwako, kunzi unofanirwa kuitira zvakanaka wokwako. Haitaura kuti unofanirwa kuitira zvakanaka kune munhu wose wose, unotaura kuti itira zvakanaka kune wokwako. Wakwako ndianiko? Ndiye unotenda kuna Jehovha. Saka asina kuenda kuna Jehovha hazi wokwako. Nyange akazvarwa namai vako chaicho, hazi wokwako. Zvino vaJudha vakazvipindurudza vakatanga kuti haiwa, as long as wakazvarwa nemuJudha ndoko. Handizvo. Saka Mwari akazoarakidza nekuita Herodhi wavaIdhomi mambo wavo.
wakazvirakidzawo nekuita Jesu ishe wavo nemusununguri. Vazhinji vaitorwa kubva kune dzimwe dzimba vachiuya kuzoita muuprista, nyange veimba yavo kwaBhenjamini vaitobatawo uprista chaiwo, nekuti vaizivozve zvavaJudha zvokwamwari. Pakapuhwa mutemo wacho chaiwo chaiwo ipapo ndepapi hatizive, asi nofunga kuti Isaya wakauya uchitaura pamusoro pazvo. Saka takadzvera kuvaprofita vakanga vakatangira Isaya tinozwana, nekuti kuva muRevhi hwakanga huri husha, kuva muprista hwakanga huri humwe ushe. Nyange vaRevhi vakanga vari pasi pevaprista, hwakanga huri umambo. Kuvawo Judha hwakanga huri humwe ushe, kuvawo muBhenjamini hwakanga huri humwe ushe. Akanga ari marudzi akasiyana siyana. Nyange pakati pavaRevhi tatine vamwewo vakaita savaKohati, vaMerari, vaGesho, hwakanga huri ushe hwakasiyana siyana, seushe hwatinahwo kunana Zimbabwe. Saka ngatiregedze kushamiswa zvedu kuti kana zvinzi Jesu wokwake haasi kungotaura munhu wose waIsraeri kwete, ivavo vainyanyodisisisa zvesinagoge, vaprista navaRevhi nevanhu vaitenda kuna Mwari. Tichiendera pamberi zvedu, saka ndo vainzi vokwake vakamuramba. Makanzwa Johani achitaura pachapta 1 anotaura kuti wakauya kune vokwake, asi havana kuita sei? Havana kumuziva, vakatomuramba, vakada mabasa erima kupfuura mabasa echiedza. Ndozvotaurwa neBhaibheri izvozvo. Naizvozvo wokwako ndo ngatimungwarire patinonzwa murayiro uchitaura kuti wokwako, kuti zvinenge zvichimboreve chiya, hazvingoreva munhu wose ose. Pane vamwe vakanga vasina mutemo weMwari, vane mutemo yaMwari chete ndiye akanga ari wokwako. Kana uchichengetedza mutemo yaMwari, kana usachengetedza mutemo yaMwari, wakuita unge zvinonzi uri forena, hauchabatwa zvakanaka semabatiro avanenge vachiita vokwavo. Nyange uri wemba imwe chete wakutitwa sei? Seforena. Ndo iri kunzi kunyika yake. Apa mungazvitore senyika yake seGarirea, Kapenaumu, Nazareti. Nandi zvakanaka zvazvo, asi handizvo. Tapedza ipapo zvikanzi vadzidzi vake vakamutevera. Kana zvichinzi vadzidzi vake vakamutevera, zviri kureva kuti pane zvinhu zvaakanonobata ikoko, pane tsika dzakanozadzikisa kwaakanga aendawo, wakanoita zvirango ikoko. Zvikanzi vadzidzi vake vakamutevera, zvichireva kuti vadzidzi vake vakaita chimwe chimwe chetecho sezvaaita. Zvangari nyaya yezvirango. Chimwe chirango chatinoita isusu ndechinonzi the Lord's Supper, Holy Communion. Holy Communion ndakakutaurai kare kuti haireve zvamunofunga kuti inoreva. Hazvizi nyaya yekungodya kachingwa nekungomwa kadhiriki mofunga kuti mazadzisa, kwete kwete. Zvakanaka kuti muite izvozvo muchirangarira, makaona. Asi chokwadi chamunofanira kuita ipapo, mapedza kuita izvozvo, munofanira kuita zvazvinoreva chaizvo chaizvo chaizvo. Zvazvinoreva zvikuru ndo zvaingoitwawo navaJudha. Yakava setsika, asi zvakanga zviri zvinhu zvaMwari. Tingadziti tsika dzaJehovha. Kana mava muna Jehovha, shoko rake ndiyo tsika dzenyu, ndo matraditions enyu, ndiyo culture yenyu, ndo macustoms enyu. Uri kunzwa? Zvikanzi vadzidzi vake vakamutevera, zvichireva kuti vakanobata zvimwe chetezvo zvaibatwa naKristu. Zvikanzi pakukura kwake akanga ane maitiro aiita okuenda kusinagoge, okunoverenga magwaro, zvida waitombodzidzisa asati aitwa sei, asati abhabhatidzwa. Ndozvireva kunzi aitevedzerawo izvozvo zvinhu izvo. Vakanzi vatevedzeri vake vanofanira kunge vachiita zvinhu zvimwe chetezvo. Saka tikudzwa kunzi kudzidzisa uku kwakaitwa naKristu ndiko kwatinofanira kuramba tichiita tichidzidzisa.
pamasabata oga oga tinochidzidzisa naniko vana vedu. Ndo chinhu chekutanga icho. Kana tienda kukereke topota tichidzidzisawo, tinopuwawo mukana wekudzidzisa. Mumwe woga wedu muprista anofanira kupuwa mukana, anofanira kunge vakatogadzirira chidzidzo. Unofanira kurangarira kuti Kristu chii. Chimwe chinhu chakakosha icho. Kristu mudzidzisi. Asi chatinoziva kuti anodzidzisa ishoko raMwari. Kristu neshoko raMwari hatingazvipatsanuri. Naizvozvo shoko raMwari mudzidzisi pazuva reSabata. Tinofanira kuita chii zvinenge zvichitaurwa neshoko raMwari. Tinofanira kuriverenga totaura pamusoro pazvo. Amen. Zvikanzi Kristu ndechi chingwa chakabva kudenga. Zvikanzi vakuru venyu vakadya mana nezvihuta mugwenga asi vakafa. Asi Kristu ndiye chokwadi, ndiyo chingwa chazvokwadi. Zvikanzi anodya chingwa chokwadi ndiye achava neupenyu husingaperi. Kana Kristu ari chingwa, ko isusu tiri chii vatevedzeri vake? Isusu vatevedzeri vake tatova zvingwawo zvakare, tatofanana naye. Zvikanzi wakasarudza vatevedzeri 12 vakave zvingwa saiye. Uri kuipanzwa ka? Zvikanzi zvingwa zvaiswa patafura nemusi weSabata woga woga chichipisa chozobviswa paSabata rinotevera. Ndizvo zvingwa zvaidzidziswa vanhu. Tsika yavaIsraeri yakanga iri kuti vanoisa chingwa nemusi weSabata vachibvisa chingwa. Handiziva kuti vaichibvisa rini zva. Zvida yakanga iri Friday pavaichibvisa voisa chingwa nemusi weSabata chinenge chichidziva. Hatizivi. Zvikanzi chingwa ichocho chaizodyiwa navaprista. Zvichireva kuti paaipuwa magwaro vaiverenga vozodzidzisa. Ndozvinotaurwa naKristu. Asi chiripo ndechekuti kana chingwa chaiswa patafura nesuwo totomboenda kumba tinonzvera pamusoro pacho. Chataurwa mukereke kuti tiri kudzidza pana Mark 6. Mumwe overenga Mark 6 iyoyo yopera tiri mukereke zve. Chatoiswa patafura ichi. Asi chiri kudyiwa nguva ino here? Kwete. Vhiki rose tichifunga kuti zvakataurwa kunzi Mark 6. Isu nevana vedu isi nemhuri dzedu tichifunga pamusoro pazvo tichidzidza. Vaprista vari kuitawo zvimwe chetezvo. Nemusi weSabata panenge rouya kana chingwa chakubviswa patafura tinoita sei? Todzidziswawo zvishoma. Ndo maonero angu ini. Ndo yakanga ichifanira kunge iri tsika yakanaka. Nokuda kweruzivo rwavaprista vaifanira kunge vane zvakawandawo zvekudzidzisa. Isu tichita sei? Chikontributawo. Nekuti dzidzisa hakuzi kwekungoti munhu anenge achingotaura ari wanda. Isu takanyarara. Tinenge tichibvunzawo mubvunzo. Patinganzwisise tobvunza. Pane zvatinenge tichifunga totaurirawo vadzidzisi kuti tiri kufunga zvakadai. Ndizvo chaizvo. Asi nemusi wemugovera wakare waiswa chingwa chitsva chatinodzidza futi tiri toga vhiki rose kusvikira tadzoka Sabata tochidzidziswa zvakare. Ndo maonero angu aya. Muri kuzviona? Zvikanzi paiswa zvingwa zvingani? 12. Takanga tine vadzidzi vangani? 12. Vari kunzwisisika? Zvikanzi pakutumidzwa kwavadzidzi vachibuda kuti vandoparidza vaibuda 2. Saka kana pane zvingwa 12 zviri apa izvi, kana tikazvitora sezvingwa zvakasiyana siyana tingazvitora sei? 12 chapters tombodaro kana kuti 12 passages. Kana vadzidzi vaibuda 2 kuti vanoparidza sematumidzirwo avakanga vaitwa naKristu, nesuwo hazvakanga zvisina kufanira here kuti pane 6 days idzodzo totora 2 tichidzidzisana tiri mudzimba dzedu? Tapi zvingwa zvinomirira chi? Vadzidzi vaKristu. Zvinomirira chi? Shoko raMwariwo. Zvakanga zvisingafanira here kuti panozopedzera 6 days takuna kuti mangwana eSabata tinenge tapedza 12 zvingwa izvozvo tichidzidza? Zvingwa 12 tazvidzidza tazvipedza. Iyi ndiyo tsika yandinoda kuti muve nayo. VaJudha vaitawo nepavo vakatadza kusvika pakutenda kwakakwana. Asi tinoda kuti tiwedzerwe kutenda. Tinoda kuwedzerwa kutenda izvo. Hatizi vaJudha. Hatina mwoyo mikukutu nemitsipa yakaita sei? Mwoyo yakaoma zvida nemitsipa mikukutu.
Manzi musi weSabata wakati wasvika akatanga kudzidzisa musinagogo. Kugara kwaDhavhidha. Takati Dhavhidha mushure mekunge akundirwa Abhusaromu, Jobho auraya Abhusaromu, wakanga waramba, wakaramwa, wakaenda akanochema ari mudzimba dzemukati. Hanzi wakaudzwa naAbhusaromu kunzi iwe wakaita zvauri kuita izvozvo uchisara usina munhu anokuteverera. Haunganoti vanhu vakurwira nhasi, vamwe vavo vafa, iwe wakuchema zvako mwanakomana wako akanga achida kukuuraya. Saka uri kufara here pamusoro pevaurawa nehondo yaAbhusaromu? Saka taiendereiko hondo zvino kana wanga uchida kuti mwanakomana wako ararame? Mungadai mangogadzisa nyaya yenyu muri 2 mega muri gumba. Asi tapesa tikaita hondo pano, vamwe vanhu vaAbhusaromu vafa nevamwe vanhu vedu vafa. Ko zvino isu unoda kuti tiite sei? Naizvozvo haudi vanokuda. Unoita sei? Unoda vanokuvenga. Zvanzi Joshua Abhusaromu akanga akakuvenga, anga achida kukuuraya mwanakomana wako wokubera. Kana kuti tikuvengewo tinokuvengawo. Kuvhura zvaitoti Abhusaromu mwanakomana wako. Nokuti satizwe ropa rako. Zvanzi Dhavhidhi wakabuda akandogara. Akanogara pasuo rechi? Vagara pasuo. Zvikanzi vadzidzi vakatanga kubuda kwavakanga vaverera vachinovanda vari. Mushure mokukunda. Vakauya vakazogara naye pasuo ipapo. Vakatarisana zviso nazvo. Kuti vateerere mambo wavo kuti anoti kudini. Isi tinotiwo Mwari unenge wakagara pazuva reSabata. Naizvozvo kana Mwari wakagara unoda kutidzidzisa. Hongu shoko tinaro rese rakakwana, tine Bhaibheri, tine zvose. Asi zvaroda kutidzidzisa zvakadzama. Unoda kutipa uchenjeri. Unoda kutipa kunzwisisa. Tokwanisa kunge tine shoko pasina kana chimwe chete chatinonzwisisa. Tongopedzisira toita zvinhu nenzira yokurashika. Tikatopedzisira takatoita sei? Tikatozviita zvinhu zvokurashika zviya setsika dzedu. Zvisingaenderani naMwari. Zvisinaenderana neshoko raMwari. Zvinenge zvingori zvokupengawo zvacho. Tinofanirwa kubva pakupenga, kuziva kwekupenga kwatinako pashoko raMwari. Tichiuya panguva yokunzwisisa. Ndozvinoratidza kukura kwatinoita muna Mwari. Manzi wakatanga kudzidzisa musinagoge. Basa rake rokudzidzisa. Shoko raMwari rinotidzidzisa. Riripo kuti ritidzidzise. Hungwaru hunozodururwa kubva kuna Mwari. Ndo watinoti mweya mutsvene waMwari. Hungwaru ndo hunozotibudurira zivo nouchenjeri. Nokuti hungwaru ndochi mweya mutsvene waMwari ndo hungwaru ndo uchenjeri. Vanhu vazhinji vakati vachimunzwa vakashamiswa vachiti munhu uyu waonepiko izvozvi. Hatinzwe kuti hungwaru hunoita sei. Saka vavhura magwaro. Toenda kuna Job 28 ndiye mumwe anotaura pamusoro pehungwaru. Tomboverengerana zvishoma. Tombonzwa kuti hungwaru hwakaita sei. Job 28 inotaura ichiti zvose zvayo munhu unoziva hake zvizhinji panyika. Ngozvinzwa ndo musoro wenyaya. Munhu unoziva hake zvizhinji panyika, asi njere chaidzo ndedzaMwari woga. Naizvozvo saka tichiunganira pamaSabata, dzimwe nguva tinounganira pamberi peshoko rake zuva nezuva, tichingotarira kuti Jehovha ungangotipawo uchenjeri, tingazive zvedu word for word kubva kwokutanga kusvika kwekupedzisira. Munoziva kuti kune vanhu vaidaro here? Kwakanga kune vanhu vakadaro vaiziva shoko rose, vainzi vaudhenzi. Vanhu vakamboedza kuvaparadzira mabhaibheri avo, asi vana vavo naivo vakanga vane shoko raMwari mukati mavo. Kana ukamutorera chapter yese aingokutaura chapter yese. Anga asingadi kuverenga, aitongobuda mumuromo wake achitaura. Tinonzwa nezvazvo, vakanga kune vanhu vakadaro vakawanda vaitotandaniswa naSatani, sezvinotaurwa mubhuku raRevelation. Nokuti vakanga vane gospel manje. Gospel wakanga uri musungwa waSatani. Ndo uchenjeri hunodiwa kuti timusunge. Asi tinofanirwa kuziva gospel racho. Hatifanirwi kungoverenga sekuverenga kana nongoziva word for word. Tinoda kuti
njere chaidzo dzibve kuna Mwari, nokuti Mwari ndiye anotipa mweya mutsvene. Naizvozvo yativerengei zvedu chapter 28 yaJobho. Nokuti mugodhi uripo panobva sirivheri, nzvimbo iripo pavanonatsa ndarama, mhangura inocherwa pasi, nendarira inonyauswa pabwe. Inonzi mhangura, kwete mhangura. Munhu unokunda rima, unotsvakisisa kusvikira kumativi ose. Mabwe ari murima guru nomumumvuri worufu. Unochera mugodhi kure napanogara vanhu, vanokanganikwa norutsoka rwavanopfuura, vanorembera kure navanhu vachizeya uku nokuku. Kana iri nyika, zvokudya zvinobva mairi, pasi pazvo pakashambirwa zvinenge nomoto. Pamabwe ayo ndipo panogara zvimbwe zvesafiro. Ano hupfu hwendarama, nzira iyo haizikanwa negondo. Ziso rorikodza harina kuriona, zvikara zvinozvikudza hazvina kupfuura napo, shumba ine hasha haina kupfuura napo. Iye unotema dombo romusarasara noruoko rwake unoshandukura makomo nemidzi yawo. Unochera mugero pamatombo, ziso rake rinoona zvinokosha. Unodzivira nzizi dzamvura dzirege kudonha. Chinhu chakavanzika unochibudisa pachena, asi uchenjeri huchawanikwepi? Kunzwisisa kunogarepi? Munhu haazivi mutengo wapo, hauwanikwi panyika yavapenyu. Pakadzika panoti hakuzi mandiri, negungwa rinoti hakuzi mandiri. Haungatengwi nendarama, nyangwe nesirivheri haingaidzirwi mutengo wapo. Haungaenzaniswi nendarama yeofiri, kana nezvibwe zvaonikisi nokosha kana zvesafiro. Ndarama negirazi hazvingaenzani nabwo. Zvishongo zvendarama yakaisvonaka hazvingatsinhaniswi nawo. Korari nekristari hazvingatongorebwi. Zvirokwazvo mutengo weuchenjeri unopfuura maparera. Topazi yeEthiopia haingaenzane nabwo. Haungaenzaniswi nendarama yakaisvonaka. Zvino uchenjeri hunobvepiko? Kunzwisisa kunogarepi? Zvawakavanzirwa meso avapenyu vose, nokudzitirirwa shiri dzokudenga. Kuparadza norufu zvinoti takanzwa guhu rabvo panzeve dzedu. Mwari unonzwisisa nzira yabvo, ndiye unoziva kwahunobva. Nokuti unotarira kumugumo yenyika, unoona zvose pasi pokudenga pose. Panguva yaanotarira mhepo kurema kwayo, zvirokwazvo unoyera mvura nechero. Panguva yaakatemera mvura chirevo nemheni yomutinhiro nzira yayo, panguva iyo wakahuona akahududzira, akahusimbisa nokuhunzvera. Akaudza munhu achiti, tarira, kutya Ishe ndiwo uchenjeri, kurega zvakaipa ndiko kunzwisisa. Amen. Kutambudzika kwatinofanirwa kuita tichiwana uchenjeri. Zvikanzi tangai matya Mwari, kana maziva zvaanotaura, makanzvenga zvakaipa, mava nouchenjeri. Muri kuzvinzwa? Vanhu vari kubvunza vachishamisa kunzi, ko munhu uyu wakawanapi uchenjeri hwakadai? Manzwa mashoko aJobho anotaura kuti vanhu vanochera vanoita sei. Maona rema rimwe nerimwe kana benzi rimwe nerimwe rinouya richiti ndahuwana, asi kwete, vanenge vachingoitawo neupenzi hwavo. Vamwe vakadamara vakanosvika kana kumunhu chaiko, vakanosvika kuna Mars, asi uchenjeri vakanga vasina, vaingoitawo zvavo. Uchenjeri chaiwo noungwaru pakanga pasina, kwakanga kuri kungori kupenga kwavanhu. Muri kuzvinzwa? Ubenzi hwakatekeshera panyika, ubenzi huripo, asi hauzi uchenjeri. Uchenjeri hunobva kuna Mwari. Mwari anotaura zvikuru pamusoro peuchenjeri. Makaenda kuna Romans, is it? Kana kuti kuna Corinthians 2, Romans 2 or Corinthians 2, munozvitsvagira moga. Pane panotaura pamusoro peuchenjeri hwaMwari. Zvikanzi kwaanoti kupenga kwedu kwake iko, kwaanoti kusaziva kwake, ndokwatinoti uchenjeri hwedu hukuru. Zvikanzi kutori pasi pekusaziva kwake. Zvokwadi ndizvo zvatinoitawo zvisho, nekuti tinozorakidzwa mashure kunzi kwaita vanhu kwataifunga kuti uchenjeri kwakanga kuri kupenga. Uchenjeri hwakakwana hunobva pashoko raMwari, ndo uchenjeri chaiwo. Unoenda uchitiwedzera zivo pamusoro pake nguva nenguva. Ngatidzokere zvedu pana Mako pedu pana. Zvikanzi munhu waonepiko izvozvi izvi? Zvipi zvaawana? Anga asinganzvere magwaro avaingogara vachiverengerwa nguva nenguva here? Zvingadaro zviripo zvazvo, asi zviri kutaurwa apa zviri kubva pamiromo yavaprista, yavadzidzisi vemurayiro, vanhu vainzi vane uchenjeri hwokuziva shoko raMwari. Pakuziva ndipo vainzi vanoziva.
pauchenjeri ndovainzwa neuchenjeri, asi zvaitaurwa naKristu vakanga vasati vambozvinzwa. Tsanangudzo yacho, dzidziso yacho vakanga vasati vamboinzwa. Shoko rimwe chete iro rakadaro rakaverengwa kubva pakatanga kuiswa mutemo, kubva pambakatanga kunyorwa naMozisi mutemo, asi vakanga vasina kunzwisisa nokuzvinzwa. Chimwe chinhu chandida kureva pamusoro paro shoko iroro, manzwa zvichinzi vaiverengerwa pamasabata. VaIsraeri vakanga vasina mabhaibheri sezvatinazvo izvi. Pane nguva imwe chete yaizoverengwa mutemo wose, kwanga kuri kutanga zvinofunga kwemwedzi wechinomwe, pavaizoungana vachiverengerwa murayiro, zvichida kamwe chete wose. Vaiverengerwa murayiro wose zvichida kamwe chete pamakore manomwe, zvichida kamwe chete pagore rimwe chete. Asi I think panga pari kamwe chete pamakore manomwe, ndo pavainzwa mutemo wose wakazara. Vaingounzwa chete nekuti dzimwe nguva kududzirwa kwawo unonetsa kuti ududzire wose pazuva rimwe chete. Zvika zvaitotora mazuva akati vachingounzwa uchidudzirwa, vachingounzwa uchidudzirwa. Changa chisiri chinhu nyore. Isusu tinechi, tine mabhaibheri zvedu mazuva ose, tinopenengura mazuva ose, asi hazvirevo tine uchenjeri. Tingangoziva word for word zvakanyorwa mubhaibheri, asi kunzwisisa kuti zvii zviri kutaurwa ipapo zvingatitorere nguva. Zvinotoda dzimwe nguva tichibata masabata aMwari, tichienda tinokumbira zivo neuchenjeri pamberi pake. Zvanzi kuchenjera kwakapiwa munhu ndokweiko? Zvichatibatsirei nouchenjeri hwaawanawo? Chii chiri kuda kuitwa naMwari? Muri kuzvinzwa here? Vakatadza kuzviziva izvozvo. Saka vanga vane uchenjeri here? Kwete, vakanga vasina. Zvatoratidza kuti havana. Vakati izvi zviri kutaurwa nemunhu tiri kuzvinzwa, asi Mwari anoda kumboedza kuita sei neshoko iroro? Tangonzi tizvinzwe here kana kuti pane zvatinofanirwa kuita? Vaapostora vanosimbisa kunzwa nokuita. Naizvozvo tinofanirwa kunzwa shoko raMwari nokuita sei? Nokuriita. Inzwai nekuita. Wakaitoona mabasa esimba. Mabasa esimba akanga arapa. Mabasa emweya mutsvene. Kana mweya wamugara ndio waikonzera kuti arape. Asi tinoziva kuti Jesu wakanga une mweya mutsvene nguva dzose. Naizvozvo wakanga uchikwanisa kurapa nguva dzose. Mumwe munhu akanga ane mweya mutsvene ndiJohani Mubhabhatidzi. Wakazvarwa anawo, angogara anawo. Waikwanisawo kurapa, waikwanisa kuitawo zvizhinji. Nyange zvake akanga asingazviiti. Waingodzidzisa vanhu nekuvadzosera kuna Mwari, kumutemo yaMwari. Hakuna zvimwe zvizhinji zvaaita. Ndo rakanga riri basa rake, ndo wakanga uri musingidzikiti wake waakanga apiwa naMwari. Saka ndizvozvo zvaifanirwa kuita izvozvo. Kristu wakabva warapa. Kana tikaverenga papaseji yetu tozonzi chii? Kanzi akasagona kubata basa resimba ipapo, asi wakaisa maoko ake pamusoro pavairwara vashoma akavaporesa. Sei asina kubata mabasa esimba? Nokuti vanhu vanga vasingatende. Vanhu vakanga vasina kutenda. Vanhu vakanga vasina umwari ipapo. Vakava nekuzvikudza. Vasiyana nekwose kwaaienda kwekuti vanhu vaitomushuwira, vachida kurapwa, vachida kuitirwa zvakanaka. Uku vakatosanga kumushora. Vanhu vakashamisika nekusatenda kwakanga kuripo. Kutenda kwavo kwakanga kuri kuduku. Aiwa madiwa, tinotenda neshoko ratanzwa nhasi. Tinotenda kuti dzimwe nguva hatifanirwi kutarisira munhu pasi. Hazvinei kuti anoshorekana sei, hazvinei kuti tinomuziva sei. Takamutarisira pasi ndisi tinoruza. Tinoruza mabasa esimba angadai achiitirwa kwatiri. Tinoruzawo zivo neuchenjeri. Naizvozvo ngatiyemurei chaitwa nowokwedu.
Kana iri hama yako haufanirwi kumusora, kana ari munhu akaita sei haufanirwi kumusora, nekuti unorashikirwa neruponeso. Ngatikudzei murayiro yaMwari zvainotaura pamusoro pewokwedu, kana ichitaura kukudzana nokuremekedzana, ichitaura kuti kudza baba vako namai vako, kuti mazuva ako agowedzerwa panyika yaugere yawakapiwa naMwari wako. Kana zvichinzi usauraye, usabe, usaita upombwe, zvikanzi usarevere wokwako nhema, kana kuchochora, kana kuchiva wokwako. Pose panenge pachingonzi wokwako, wokwako, usaitira wokwako zvakaipa. Naizvozvo wokwedu unouya neshoko raMwari ihama yedu, unozvinzwa, ihama yedu inenge yatotiitira zvakanaka, inoda kutotidzidzisawo pamusoro paMwari. Ngatikudzei Mwari kuti tawana munhu anokwanisa kutinyevera pamusoro pezvimwe zvakavanzika zveshoko raMwari. Misoro yedu ingadaro yakangooma zvedu zvekuti hatingakwanisi kunzwisisa zvose, asi Mwari ngaakudzwe, Mwari ngaanamatwe, Mwari ngaarumbidzwe. Ngatitendei Mwari unoita zvinoshamisa. Mwari mukuru, ndiye Mwari woga wakatibudisa pamatambudziko edu ose ataiwana mukati menyika yeIjipiti, mukati menyika yeuranda. Wakati usawana vamwe Mwari kunze kwangu, usazviitira zvifananidzo kana kuzvipfugamira kana kuzvinamata. Wakatiudzawo kuti tisashandisa zita rake zvisizvo, asi tirishandise nei? Norukudzo. Ndiye wakati tichengetewo masabata ake kuti tigodzidziswa, tigodyawo zvingwa zvoupenyu zvakafanirwa navaprista. Haiwa hama dzangu, ndinokutendai. Garai zvakanaka, musare zvakanaka. Ndini wenyu Muparidzanoti.